kwamuri ikoko ndinozoti munenge makabata chimoti muri mukati mekufamba nacho mukati mekupfapfadza mukati mekutsudzura handina nguva muri yeZimbabwe no time to waste rega tipota kwapinda tiri mukati mekupfapfadza tapindira muchirongwa bhoshongora segment part 1 ndiri pasi pemvuri wamuzukuru wasekuru ndiri pasi pemwana wokubereka ndakatsigirwa nezamu Daniel Roshi will be for wakachiwemba community acha Zimbabwe ndine nyaya yepagokwe Gokwe Tsungai village 3 nyaya yekugokwe Tsungai muri yeZimbabwe yakamira yakadai amai vakati vachibva kuchigayo ndokubva vakumbirwa upfu ndokuonekwa kuti vari kubva kuchigayo vaita upfu ndokukumbirwa upfu nevamwe mai zvikanzi ndiri kukumbira upfu panga pasina nyaya yekunyima kana kuti sei chikonzero vaonekwa vachibva kunoenda sei kunogaisa upfu wanawo ndokubva vapa upfu iwowo zvakazoitika pakudzora upfu Zimbabwe zvine makuva pasi ndo zvandinazvo ndozvaita kuti ndiwe nenyaya panapa ndine nyaya muri yeZimbabwe yemukati medhorobha rimo Harare Gazaland Highfields Cherima mangwanani ano masenzi maviri akatarisana kana kuti iri padhuze nepaviri muchipinda pamusha apa kubva kugedhi kunosvika mukati makadyarwa chimbuzi kuti uti munhu hanga achiti akabva apa woita apa akabva apa woita apa kunopinda mukati kuita munda Highfields iriko kwa Gazaland rori pasi payo pamuka pakaiswa hari kana kuti mbiya tichitarisa mukati taona mukati mune gaba rinoratidza senge redovi rine zvinhu mukati uye zvejira dzvuku zvakaiswa pasi pehari vakati mavhiri kumberi mavhiri kumashure pakati ndobva paiswa zvinhu izvi rori yagara ichifamba kana kuti yakafa rori inofamba but haisati yakubuda nekuti haisati yakuita sei yapedzerwa zvimwe zvakafanana nemutero asati zvaiswapo but rori iyi kusvika nhasi uno yaane nguva yakareba yakamboshayikwa makeys necomputer box ichida mari inosvika 1000 izofamba kusvika zvaitwa nhasi uno yana kuti ifambe ndobva yaisirwa hari basi zvakawanda papa Isabel varimo mustudio muchirongwa Bhoshongora segment National FM radio kanyemba bhonzo napapa Isabel Bhoshongora Washington marimira 13 minutes to 10 vanenge vachida kuzokupai nyaya vanenge vachida nhamba dzevabatsiri munobatika sei papa Isabel icho kwade muri yeZimbabwe kutaura ndiri muchitiyamwati mekutsudzura ndichitizvo vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi muri yeZimbabwe musadzibhipa uyezve musafona neprivate number uyezve kana mune chamunofungira kuti ndinoziva chamunoda kwandiri musati mafona torai bhopo inji nepepa kuitira kuti bandinoshevedzera ina nditumire message kwamuri ndinoshevedzera muchinyora saka garai mune bhopo inji nepepa atidi kumira pafoni nokuti no time to waste kune vamwe ruda namba in kune vamwe ndichida kufona tingechida kutoenda panguva yechikonzero zvinenge zvakamirirwa torai garai matora bhopo inji nepepa tobva tachimhanya inonzi treatment no doubt no time to waste beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeniwo varoi havana piro mumba iwe sudzurai papa Isabel ino rega ndibva ndapinda chiti paka muri yeZimbabwe ndapindira kunoshevedzerwa iko kuti Binga sina musanga nzvimbo inonzi sina musanga right Binga sina musanga mukoma KB mune nyaya yakaitike kuti kune vabereki vane mwana wavo mwanakomana akaberekwa ari mumwe chete haana kugara aita muning'ina haana kumbogara aita kana kuti sisi wake mukuzvarwa akazvarwa ari chii ari Zaire Gondo baba vake vachibva vafa kudaro mukoma KB amai vakasara nemwanakomana wavo mwanakomana achibva azoroora aroora mukadzi wake ndokuita mwana 1 ndokurarama ndokuita mwana wepiri ndokubva ari pamuviri mwanakomana anga akubuda zvokujamba zvokuratidza kuti ari kuratidza kuti ane dzimwe dzimba dzaakuita kunze asi asingabudi pachena
Zvadaro mhuri yeZimbabwe akazotanga kuti iye mukomana uyu akutozikira kuti ane mukadzi waari kufambidzana naye. Apo akaroora. Mukadzi anga achifambidzana nemwanakomana uyu anga akutosvika pamba zvekuti anouya pamba pavamwene achisiya asuka, otopinda mumba ototsvaira. Nguva yaitwa izvi nemukadzi uyu, girlfriend yemurume, vanga vachiri kugara pamba paamai. Vachibva vazotama kuti vakuita musha wavo. Vaita musha wavo, mukadzi uya girlfriend iyeye yaitoonekwa zvakare ichienda kumba kwavamwene kunosiya yawacha, yovabikira, yobvaenda. Kana kuti girlfriend iyi amai avo vakaenda kuchechesa vamwene, mba unotora hembe wowacha woita sei. Apo muroora anogara pa next door ari kuzviona kuwadzana kwavamwene negirlfriend yemurume wake. Zvadaro mukoma KB, muroora uyu aitombofamba achiuya pamba pamwene, iye hana kumira kana kupera simba, aiuya zvokuti girlfriend yemurume wake nemukadzi uyu anova ndiye ari pamurume. Mukadzi uyu muroora aiti kana kashenya kumba kwavamwene aitoshenya dzimwe dzenguva girlfriend iyaye yotosvika muroora ariko. Muroora uya uyu ambuye amwene otoshedzera kuti no muroora nhasi usiri kubika, rega ndimbobikirawo nemuyeni asvika nhasi. Asi vanga vasingatauri nyaya dzokuti uyu muroora wangu, vaitomushevedza kana nemutupo kana kumushevedza nezita kuti nhengiwe vachitotamba nekuseka naye, asi muroora achitoziva kuti igirlfriend yemurume wangu. Zvadaro baba pati pane mumusi wakatobika, vabika pamba apa, muroora achibva apa akatanga kurwara ari pamba ipapo, apiwa chikafu. Changa chabikwa nechi negirlfriend yemurume wake, ndokutanga kurutsa mwanakadzi kutanga kusema ndochipatara, ndokutanga kurapa. Akazofamba achienda kumaprofita akatonzi une zvokadyewo, ende kuchipatara vanoti iwo tirikuona sokuti chatiri kuona isusu hapana. Asi akafamba maprofita nemung'anga ainzi wakadyiswa, unofanira kuti sei kurutsiswa. Muroora uyu anamboita 3 months achibva afa nematambudziko. Afa kudaro mukoma KB, muroora uyu haana kuramba akagara kumba kwavo, airamba ashuya kwaamwene. Zvakazoonekwa manje kuti kufa kwaita mukadzi uyu, mwanakomana uyu aitoenda kumba kwaamai vake, ndoko aitoenda kunorara achipiwa imba naamai. Apiwa imba naamai kudaro, vanhu vachibva zvaona ndo zviri kuitika. Muroora aita sei? Afa nditika. Iye acharere kumba kwake, aenda kunorara kumba kwaamai vake achindorara negirlfriend iya. Zvinhu zvakaitika mukoma KB muna August last year ndo pakafa mukadzi uyu. Mukoma KB dambudziko rauya nhasi. Unyoro huno kutaura kuno kwatiri kuita kunoko. Muroora uya ari kuonekwa ari kumba kwaamai kuma 4-5, dzimwe dzenguva anozonyangarika kana kuma 6 zuva rakuda kunobuda. 3-4-5 ari kuwanikwa ari kumba kwaamwene achitsvaira madanda kucha, achitsvaira payadi zuva rakuda kubuda, achiimba achitsvaira pamba payadi. Kwaite zvokuti vari kukanganisa kuona, ende zvechokwadi vachimuka kuseni vachidongorera vari kuona achitsvaira. Vachimuka kuseni vanoona pasina marara, pasina kuita sei pasina marara, pasina musha usina marara, asi muine zvitutu zvikuratidza kuti patsvaira pakaunganidzwa marara ari kuda kuzodyorwa. Okoyo. So vamwene ava zvavakaita mumwe musi vakati zviri kuitika panapa izvi. Musi wokutanga huku dzakapinda dzakuparadzira marara aya, vachibva vachigora marara aya vachibva norasa vakanoisa pai, vakanoisa mubhini. Papa avacharari vakutomuona achitedzera achiti ndiri kuda kuti mukadzi uyu auye pano agare pano. Mwana wangu ari kumba kwavabereki vangu, endai munomutora, momupa mwana wangu, momupa murume wangu, zviri pachena kwete zvokuvanza. Kunyange ndisatidadirwa nyaradzo zvasiyana neini kuti ari kuuya pana pamuchimupa imba. Ende makagara munozviziva here kuti kufa kwangu ndimi naye nanhenge achitaurwa nezita. Munhu akutorwa nezita ndiyo girlfriend iyaye. So zvinhu zvatanga zvemukoma KB zvanga vanhu vanga vasingabude pachena ndo zviri kuitika. Amwene vakazoenda kunoudza vehukama kuti ndo zviri kuitika, ndiri kuona muroora achiita sei. Ende vamwene kuenda kunotaura kuhamazi havana kuenda vega, vakatorohwa nemuroora vachiti ndiri kukurespektai saamwene vangu, asi hamuna kundiremekedza semunhu akauya pamba akabvisirwa mari. Mainotora vanhu vanobva kubhawa kana kuti vanhu vasina varume muchizovapinza pamba, inini muroora ndiripo.
endai munoudza hama dzenyu kuti ndiri kuuya panapa, vanofanira kuti vazvizive. Ndipo pavakaenda kunoudza zvikanzi handiti ini ndakatsvaira, imi mukaorera marara, kureva tiri pamwe chete, handibvi pamuri. So iko zvinozvo mukoma KB, musikana uya aiuya pamba apa, girlfriend akupenga, ende ari kufamba achitaura achiti iye kunhengi inga waizviziva wani, kukana waizviziva wakaregera kugara wangondiudza kuti ndiregere murume wako, ndo zvaari kutaura. So kuti munhu auye abve pamba manje, amai ava ndo pamba pavo, hama dzemurume dzikushevedzera kuti isusu taizvitaura kuti zvamuri kuita zvinoita here, pedzai nyaya yenyu mega. Apa baba ivo vakaita sei? Vakafa. So muroora amai ava vachibva vaenda kuhama dzemuroora uya kuti muroora ari kuuya pamba, but ari kuita zvakati, asi ini handisida kureva nhema. Ichokwadi kuti mwana wangu anga negirlfriend yake yaimbouya pamba, asi handina kukwanisa kuintrodusa girlfriend iyi kune muroora wangu, nokuti ndaizviziva kuti uyu ndiye muroora ende uyu anga asati abvisirwa mari. Kunyange mwana wangu aifanira kuti vakadzi vaviri, but handina kukwanisa kuzvitaura nenyaya yekuti anga asati abvisirwa mari. Asi muroora wangu ari kuuya kuzvitaura neni, vehukama vakashevedzera kuti kwatiri isusu muroora asati auya kuzotaura nesu kuti ndine kwandakuenda kunorwa, kana kuti atiudze kuti akafa nenzira ipi. Saka ndisati akukwanisa kuita sei kutaura nyaya inemi. Imi kana muchikwanisa kufamba, fambai. Ndo pavakaita amai nyaya yekuti vachibva vaenda kune vamwe tete vemuroora, kwakaberekwa muroora. Tete uyu naamwene ava vanowirirana. Vatete vachibva vapiwa mari yekunzi itai kuti mukwanise kufamba neni sezvo muri muroora, tete vemuroora. Asi tete ava vakabuda mumba zvisingazikanwa nehama kuda kufamba navamwene ava, vachinosvika nekutaurira vachiti muroora wangu, ini ndiri hama yako, ndiri ropa rako rababa vako. Chirega kurwisa chii vamwene vako. Kana uchida kuripwa taura, inini ndakafanana nababa vako, tizive zvokuita. Vari mukati mekuita izvozvo kwavakanga vafamba, vatete vachibva stroke. vatete kutaura kuna vakastroka, zvakaita kuti vamwene vati izvi hazviitike izvi. Kana vatete vakustroka zvakabva zvaoma, vachibva vabuda mukoma KB, ndo pavakauya vachienda kuwaterforce. Kwavakaenda kuna zvikanzi kwemimi ndiri kuona wani munhu ari kutsvaira pamba, zvikanzi ndozvitovinga ndo zviri kuitika. Zvikanzi pazvinhu zvese ndichakubatsirai kuti muroora asadzoke achitsvaira pamba, zvekumumisa. Asi ndoda kuti muchibva panapa makananga kuhama dzemuroora, muchinosvika muchiti kugona ngozi kuiripa. Ndauya kuti tigare pasi, ndine chokuita pamusoro pekufa kwemuroora wenyu. Asi kufa kwaita muroora wenyu handina mushonga kana chandakabata, asi zvandakaita zvakakonzeresa kuti muroora afe, nekuti ndaiwadzana negirlfriend. Vachibva ikoko ndokuita 3 days zvishokwadi muroora asi kuuya. Nezuro ndo pavakaenda kumba kwehama dzemuroora kuti vataure nazvizvo. Vaenda kumba kwemuroora vachibva vanzi endai munoudza kwamambo, endai munoudza kwasabhuku. Kwekoko ndokwa muchapiwa dheti nezuva, endai munoripota ndiri kuvhura dare, mubhadhara kuti mushedze hama idzi kudare, toda kudaniwa namambo. Ndo parichapinda mumwe. Asi katapinda mudare ramambo, zivai kuti isusu hatina nyaya tiri kuziva. Ndimi muchataura zvese kuti ndakaita zvakati nezvakati kusvikira mwana wenyu afe, saka ndiri kuda kuripa. Chedu kuteerera. Saka nyaya haisati yaenda kwamambo, nyaya yakaiswa kwasabhuku nezuro vachibva vasumudza nyaya vachiti tumira nyaya kwamambo. Saka nyaya yakaenda kwamambo, vamirira dheti nezuva kuti mambo ari kuti kudii. Asi vakatakura shoko rokuti vachanotaura mudare vachiti inini ndaigara nemuroora, asi ndakashevedza girlfriend yemwana wangu pamba. Chinova chinhu chakazokonzeresa kuti mukadzi wangu adye mushure mekubikirwa negirlfriend yemuroora aripo. Saka aripo, but ndokufa kwakazoita muroora. Saka inini ndiri kumira mudare mamambo ndichiti ndakakonzeresa kufa kwemuroora, ndine chokuita. Hey, izvozvi kubatsirwa kwawakaitwa kuwaterforce. Yes, muroora hachauya achitsvaira baba. Asi vakanzi nemubatsiri, endai kwasabhuku nekwamambo nekuhama dzachona munovaudza kuti isusu ndauya kuzoripa, asi zvatiri kuripa ndezvekuti pakufa kwemwana wenyu ndine zvandakaita zvakakonzeresa kuti mwana wenyu wangu handisiri ndakauraya. Handina kuisa mushonga kana kucheka munhu nebanga kana kutema munhu nedemo, but pakufa kwemwana wenyu ndine zvandakaita zvakakonzeresa rufu rwemwana wenyu, nokuti ndini ndakakonzeresa kushevedza munhu ane chokuita nerufu rwemwana wenyu. Wacho zvakare ari kunzi iye ndiye akakonzera kufa kwemunhu, hachatauriki naye, akufamba nenzira, akupenga. Girlfriend yemwanakomana uyu izvozvi iri kurasika njere, hasi kutaurika naye. Ende vari kufungira zvakare kuti mwanakomana wavo chaiye ari kuita senga kurasika njere futi, nokuti mafambiro akuita chiro kada kugara naye pasi. Kwanza kangogaragara anokushedza kuti ari kutodavira
pasina munhu amushevedza. Akabvunzwa nevanhu kuti ndiani ari kushevedza, zita ari kutaura kuti ndikudaniwa izita remukadzi wake akafa. Hey! Ya pakaipa. Baba pati chivanhu chedu chinotisuka mubereki kana mwana aroorwa. Anonzi ziva kuti zvepano zvapfuura. Right. Hongu uri mwana wedu. Tine chikamu chatinofamba nacho pati chisiri nezvimwe zvatisingaitirwa izvo. Mwana sikana chaiye akasvika pamba achiti baba ndadzoka mai ndadzoka. Anonzi sisingazikanwa nevamwe. Onai vakasituruka. Ya pakaipa. Endi muroora akafa ane shungu baba Isabel. Ane shungu. Vamwene kana vanga vachida kuti iwo mwana wavo aroore madzimai maviri. Akadii kuti zvingobuda pachena. Zvingobuda pachena. Iyi yange iri shotoka iyi. Kuti ndionozikanwa but iwo gara pasi ndibikiro neuyu. Right. Muroora, ini ndinomuti muroora dondo. Kune varoora dondo nevakwasha dondo. Yes. Kana uchizivi kuti hauzivikanwi kumwana wauri kutamba naye angave murume kana mukwadzi, izvezvi ziva kuti uri mukwasha dondo. Kugona ngozi kuiripa chepabhinga apo vamwene avo vanofanira kakuenda kunoita sei kunoripa. Baba pati inzwai neimwe nzira saidi ravo pane maadvantages anoita kuti munhu aende mukona akonzerefu zvakare kupinda nyaya dzanotona kuti dziri wrong asi nekuda kwezvikonzero. Ichokwadi. Baba vepamba vakafa, mwana komana ndiye breadwinner waamai ava. Ani mazvinzwa, mwana komana ndiye ari kuchengeta mai ava. Dzimweni dzenguva amai vari kuti ndikaramba zvaanoda ndichasiyiwa ndiri pachena ndisina zvandiri kuda. Anogona kutora girlfriend yeyo unogara naye iniwo ndichararama mune zvakanaka. Vokangana zvakare kuti uyu ari kuramba ari pamba uyu ndiye anombobikira zvakare mwana wavo. Mwana komana ari pasaona uyu anytime anogona kufa nekuti vakadzi vari kupingirisha tsotso ava. Zuva nezuva vanogona kuti uraya kuti mwana wavo iyeyo vakasara kuti vasina chinhu. Baba Isabel, hama dzemurume, hama dzababa vepamba apa handiti dziripo. Vakadini amai vakaenda kunoudza hama. Vana bamukuru nabamunini. Ndo pandiri kuti amai ava zvakareka vane pfungwa dzakarashikawo zvakare. Right. Vaitokurudzira mabasa dai ari muroora ari kuita zvinhu izvi vaimutenderere kuti muroora wangu ita pasaidi umwe achiunza boyfriend pamapa vaigamuchira here kuri kuti hasi amai vanobhalansisa pasaidi isi ende vakatombotsurwa nehama dzemurume vakabotsurwa vakarega zvakadaro. Tarisai kwazvosvika nasi. Ende varoora zvavanoenda mukoma KB vanokombisa murume pamwe chete naamai vacho kunyanya achitoziva kuti ndiri kuenda kumurume ane munhu wake kare. Ikomerishenika munoziva sabho yakagara pabhenji mukoma KB anenge achiona zvese kuti defend yakatsva ndeipi. Yes. Paari kukopinda mugiraundi chiri ndopa anotangira ipapo. Kana ari kuko first touch yake igobhora. Ari kuona zvese. Ari kunze kweground. Paka. Gokwe. Chekugokwa chiri kuti kudini? Nyaya yekugokwa kunonzi kutsungai mukoma KB kuma villages. Kune nyaya yakaitika yaamai vakaenda kuchigera vanogara zvavo nemwana wavo hwani. Vachigara pamapawo. Vachigara kudaro mukoma KB. Murume wahapo ane kwaanogara vanogara nemwana wavo. Uyezve vari mukadzi wepiri. Amai ava vabva kuchigayo. Ndo kusangana nokuonekwa nevamwe vanhu zvikanzi muri kubva kuchigayo. Vachibva tumira mwana zvikanzi ndokumirawo upfu. Vachibva wapiwa upfu. Imba dzekumusha mukoma KB. Unodza dzimwe dzenguva dhoo rikavharwa. Huku dzinogona kupinda kana nepasaidi. Dzichipindamo. Zvinoitika makawanda. Amai vakapiwa upfu. Vakazoenda kunodzorera upfu wavakapiwa uya. Pakudzorera kwavakanoita upfu. Havana kuenda pamba paine vanhu. Amai vipamba vakanga vaenda kugadheni. Amai vakaenda kunodzorera upfu vakangosvika ndokuvhura dhoo ndokubva vaisa upfu ndokuvhavhara dhoo. Yes. Vavhara dhoo huku nematoki zvaisenerera zvichipinda mumba umu. Zvichibva zvafinira zvichipinda mumba umu. Amai vachisvika kubva kugadheni vakawanika huku dziri bhizi kudya upfu huya uyu. Vachingovhura dhoo nokupinda vachidzinga huku dziedzera. Havana kuita maminutes huku nematoki dzaidya upfu dziedzera ndokutanga kuita dzese kufa dzese. Dzese dzakafa. Dzadya upfu hupi? Huya wakakumira yakuzodzora apo yakuzodzora vachona havana kuita sei havana kuzotaura. So nyaya iripo kwezvinondire kuti yakuiswa kumasabhuku nevamuona kuti inofanira kuti iongororwe kuti chii nehupfu uhu hukutariswa. Why makauya nehupfu pasina vanhu? Sei hupfu wamakauya nawo zvipfuwo zvadya huku dzese dzafa? Chii changa chiri muhupfu? Chii changa chiri muhupfu? Dai hupfu wakadyiwa nevanhu. Pakaitere mukana wokuti hupfu hwakatorwa ukaendeswa kumapurisa. Wakatochengetwa izvo zvekuti
vaite urongwa nochi chichangopisa ichi. Right. Tamira tinzwa kuti upfu pawakatorwa nekwawakaendeswa chii chakabuda wakahwinei. Unofanirwa kuti utarisiswe upfu. Mati gokwe chii? Koko kunonzi kutsungai kumavillages. Tsungai kuti kunonzi mavillage 1, village 2, village 3, mavillages ndokwazaitika. Ya, zvakaoma. Machinzwa ere chekugokwe. Handiriya simudza mpata tirove pakatsika-tsika. Handiriya Simudza mpata tirove pakumbira handiriya iwe Simudza mpata tirove iwe pakatsika-tsika. handiriya iwe Simudza mpata tirove pakatsika-tsika. handiriya Simudza maikani mpata tirove pakatsika-tsika. Cha-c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 ha. Ra. Ya. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Kia. Tapio. Whoa, my just buying for the pizza and the pro. Ra. Fana tu sipekisha mtura imam. Kia. Jumanda bakachiwemba kabelekiasha. Sipete horomite. Then you're showing it in the phone. Wakachwep. Sipete. Horomite. Then you're showing. Rigiti. Boom. Mukoma KB, unotaka kutenda vadzimu wako kuti izvo chokwadi chamboita kuti munhu yaizosiya upfu pasina vanhu. Chararamisa. Chaita kuti huku dzidye tisati taushandisa. Chi. Ishi. Aiwa kunoti gokwe inopisa. Vanhu vanopisa. Aiwa kana. Vaida kuedza kuita sei amai ava. Upfu wanga uri pai. Ungori mplate. Wangori mplate. Iyo yayo yekuti mukaenda kunokumbira nayo iyayo. Ndio inodzorwa futi. Kuti amai vakadzosera upfu. Ndio vakaisa mushonga kana kuti pane munhu akazouyawo akavhurawo akabvaisa mushonga. Akaisa mushonga. Asi mhosva inopiwa ani Mukoma KB. Upfu wabva kupi? Ndiri kudzoka ndichitora kanhare dzenyu Zimbabwe rambai makabata ipapo timbodzwa kuti upfu uhu amai vakadzosera upfu ndiwo vakaisa here mushonga kana kuti pane munhu sezvo kicheni yanga isina kukiwa ende vakangovhura vakapindawo. Asi ko chii chakavapa kuti vadzosere upfu pasina vanhu. Handiti munoti gogogoi baba Isabel. Sekugogope musi wave kuzotora baba. Eka. Ndauya kuzodzosera upfu uyu? Wamakandikweretesa uya. Kodai makauya pasina vanhu maikwanisa here kutora upfu. Kusei madzora pasina vanhu. Ko imiwo pamakanodya upfu wakauraya vanhu here. Hakuna munhu ari kufa nenzara. Ndoshona yacho chaishe baba Padi. Inzwai pakanzi hapana munhu ari kufa nenzara. Vabereki vari kumhondora kutaura mashoko vachiti takarova maoko tikatenda chokwadi zviri kuitika. Zvatinoziva kubva kudhara kana kuchinzi kune chikafu chiri kuuya utungamiriri ukataura chokwadi ndicho chikafu chichiuya vanhu tinoita musangano tichigara pasi chakuuya pane utungamiriri wakafanana nemakansela wakafanana nemasabhuku wakafanana nemudhomeni veduwe musi wakati munhu wese anofanira kunge ari pano chikonzero chikafu chiri kuita sei chiri kuuya. Inzwai zviri kuitika kumhondoro Mukoma KB. Kune dzimwe nzvimbo dziri kumhondoro vari kungoerekana vangonzi kuseni hei tumbirai shoko kumunhu 1 by 1 uyai kwasabhuku chikafu chakaita sei chakauya. Mukoma KB kuti chakauya rini chakauya nei vakaofloda ndevapi amuzikoni mabhegi ari kunongobuda aripo 2 mumba masabhuku achinzi ndo chikafu chabuda ichi kapu kana kuti galoni rovai pasi zvatopera. Kuti chakauya rini chakauya nani chakafamba sei hapana munongogona ngoshedzwa nesabhuku kuti nenguva yakati svikai kumba kwangu kwaburitswa mabhegi 2 3 kana 3 bags. Village inogona kunge ine vanhu 100 kana 70 3 bags ndo dzakauya idzi tingaite sei kapu Mukoma KB kapu ikumwira tii ndo inogona kunge ichitohoreswa vanhu kana kuti galoni pamusha une vanhu 6 7 8 9 10 vakutopiwa. So vanhu vari kuti atinambogera takaitwa zvakadaro. Chikafu chiri kubva kupi chauya nani nemota ipi yakaoflodwa nani havazivi. Unogona 2 bags dzakubuda masabhuku mukada kubvunza nzi andizvo takudziva kuti ndozvauya izvi ndozvauya govane kana usingadi ende kumba kwako and the next trip pane chimwe chiri kuuya uri kutaurisa hauchiwani. But side riri kuitika zvinhu zviri komplaina izvi imhondoro kumavillage ari kunonzi kudzapata.
vagari venharaunda vakambokwanisa here kuenda kuvakuru asiri sabhuku. ndonyaya vari kutaura vachiti vanzwe kuti chii chiri kuitika kubudikidza nemafambiro ari kuita kachikafu. ndonyaya vari kutaura vachiti mukutaura poda kutanga kuti mubvunze muri kunzi mauda kutaurisaka pachinodzoka next time kana kapu iyo futa huiwani wobva vatya. So vari kuti ivo tikauya nenzira iyi dzimwe dzenguva pane vanonzwisisa madhumeni makanselas nevamwe vakuru vehurumende vari kunzwa nyaya yakafanana neiyi kuti maitiro ezvinhu kana zvichiuya zvinofambiswa sei kuti zvisvike pamunhu. hatifaniriwo kuziva here kwazvabva nenzira yazvo. ende iko zvino zvikwanziso hapana kana mari yekunzi transport sezvinoitwa zviya zvekunzi bvisei madhora transport yo nechino. aiwa haisi kutaura nenyaya yekuti hatisi kuziva kuti chakauya nani chakafulodwa nani. anongoonekwa mabag 3 ari kubuda mumasabhuku. mabag 3 ari kubuda mumasabhuku. So varodaka kuziva kuti ko zviri kumbofambiswa sei uyezve pane pangagovaniswa here vanhu kapu kana garoni. zvakabva kupi zvakamboya zviye zvingani yese secret yakahaidwayo hapana chiri kubuda. pakaipa. vateereri manyama tibatsirei munoziva zvirongwa zviri kuitwa nehurumende handiti kuitira kuti munhu wese awane chekudya asafe nenzara. tinoziva kuti eunino yakabata kwete Zimbabwe chete asi nyika zhinji muno muAfrica hakuna chekudya chakakwana. hurumende iri kutosunza, hurumende iri kutotsvaga chikafu kuti munhu wese awane chekudya. zviri kuitwa kumhondoro uko ndizvo here zvokuti sabhuku anongomuka achiti 3 uyaitone. hurumende iri kuita nyika yese kwenyuwo kuri kuitwa sei? tingabati ani ndiani angatibatsire kubudikidza kane nyaya iyi. chandinoziva ndechekuti Ministry of Information Publicity and Broadcasting Services kubudikidza naminisa vanowaka Dr. Muswere vanogara vachiita mameetings ndiwo vanotaura kuti hurumende iri kuita zvirongwa zvakadai. kana ndisingakanganise mazuva mashoma adarika pakatobuda mashoko ekuti pane feed kana kuti hurumende iri kuda kuwanisa chokudya vanhu 7.7 million munyika muno handitika kubudikidza nechikafu icho chavakaita sei chavakawana. asi patori tingati isusuka mimo kana kuti makejes akataurwa kuti munhu ega anofanira kuwana makejes akati handitika kana pari pamwedzi kuti munhu awane chikafu chake chinomukwanira. isu zvakataurwa nehurumende. rekaiti mbonzwa vateerere kuti vari kuti kudini neicho cheku mondoro. zvakaoma nematambudziko besapewo nthawe zadiyana tinodzoka zvakareka mangwana vanenge vachida kukubata imimi kukupaika nkhani nhau kana kuti nyaya pamwechete nekutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika sei. ichokwadi mudezi maurike pese mukoma kebo nichiti agogo everyday friday alani chinovava natasha machocho ali pa WhatsApp constable tafadzo chokurema kwa mutare vanastandi mataruka kumozambiki tikanga tinayo pa WhatsApp Margaret Mazungu anga ari mukoma KB ndo vanga vachibika bika sadza vakamira mukoma KB pane vanhu vakaimba tiri kuvatsomba Brian Samaita Blessing Shumba pamwe na shudari Gloris Mashuwaire and manager wakanonzi iye chakandinakira ndakakwanisa kuita interview na Brian Samaita pamwe china Gloris Mashuwaire mangwana nishenge nichikudze kuti no vanhu ava vanga vakamira sei zvainakidza sei uyezve munobatika sei munozviwana sei zvavakatitira panyika zvinokufadza inde zvipi nekuti mashozi vanoita nokubata kwese saka mangwana tinenge tinawo tichita sei tichirova chinhu izvo vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise iyi nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 ndapota musabipa sa Rebecca Foster rikiti votinotenda ichokwadi here kana kuti manyepo kuti nyanga yechipembere yakagadzirwa nekretini inovaka semuprotein inowanikwa muvhudzi nemunzwara dzemunhu ichokwadi kungoti iyo kretini iyi inenge iri compacted inenge yakabatana zvounyanzvi ndosaka yakazobatana kuita kanyanga kuchipembere asi ndio imwe cheteka inowanikwa
kwa kamuvudzi pamuchete kana munzwara dzemunu icho kwali maita basa muri yeZimbabwe ndinonzi KB Kanyemba Bhonzo tosangana kamangwana mune chimwe chirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM Radio. Tata musale bwino bwino.